Kazwai moroi makadini linjani. Sekuvimbisa kwandakaita zuro paya kuti tichakunzirai nawe madzisawira achibatsira ndonauya tauya nayo muzuva nhasi. Naizvozvo takuda kukuratidzai kuti zviri kufamba sei mudare rengozi irori. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Saka zvatirana sawira tenge chikumbiro tigone kubatsirana padare redu, tigone kuyanana nezviri papi nezviripo. Saka hazvisi zvinhu zvekuti kana kuti tiri kumbunyikidzana, asi tenge takutokumbira kuti sedare racho rinenge riri panditi tochirifambisawo negwaro racho ratenge tichikumbira kuti ngatiitei takadai handiti, nekuti tine zvatiri kutsvaga kuti zvikwanise kuita sei, zvikwanise kubuda pakati apa, zvigone kusunungura nzira yatoti itwe sei ifambe. Saka takumbira kuti atenge chikumbiro kuti tiite zvemafembo, ndo zvatinofamba nazvo mudare ranyu, nekuti idare rataunganyika. Saka tatokukumbirai wana. Yeah.
manja manja wasukuru, manja wasukuru, magona zvamaita wasukuru, mese wasukuru, isingakusarudzei mese wasukuru, ndinokudai mese wasukuru, manja kutaura nasinyoro munjanja muputukesi. Wasukuru ndine kutaura kushoma. Ndaona wasukuru kuungana kwamakaita muri wanhu wakagarira kuda kuona kuti chii zvinondanzaiwa ndikutaurirei wasukuru kuti izvozvi zvese zvamuri kuita. Ndine mukadzi wandiri kuona, mukadzi uri kuchema wakabata gotsi. Ndaona uchikubatai maoko mese, uchikubatai maoko ese. Ndazwa uchitaura uchiti sawira. Manja wasukuru, manja wasukuru. Mukadzi uri kutaura uyu uchiti ndakambunyikidzwa kubva kare, ndakauraiwa kwaSave ndisina mhaka. Chinomira mberi kwake uyu haranga ichimiswa kudai ndiwani. Ndazwa achiti ndini Save, ndikati iwe ndiwe Save upiko, zvikanzi Save mukuru baba. Manja wasukuru, manja wasukuru. Zvinokainzwa wasukuru, waita watatu, uyu murume uyu, mukadzi uyu, neuyo mukadzi uyu, kuda kuti mukadzi uyu ndiwe kwaSave, uyu murume uyu ndiwe kwaSave, uyu mukadzi uyu hasi wekwaSave, muroro naSave. Manja. Ndipejira rangu musukuru, ndipejira shura murove, aina mai na baba, shura murove, baba shura murove, aina mai na baba, shura murove, aina mai na baba, shura murove, aina mai na baba, shura murove, baba shura murove, aina mai na baba, shura murove, aina mai na baba, shura murove, aina mai na manja mururu wasukuru. Ya tererai wasukuru, zvinakainzwa sawira, musanyanye kubva mataura zvakanyanya ndichitaura. Ayewa munofara matare. Zvino uyu sawira, mukadzi uyu uri kutaura uchiti ayewa inini kuiswa pamutsimu kwaSave kuti inini nditonge maSave hazviite. Manja. Zvino uri kutaura uchiti ayewa maungana zvenyu kuungana kwamaita, asi rudzi rwangu rwacho harusi kuwirirana. Ngavawirirane. Manja wasukuru, isamururu musukuru. Zvikanzi chiwiriranaika, mupiwewo zvenyu, muzive kuti itokwadi.
Ndikunzwa achitaura kuti aiwa gumi rine mashanu. Mombe dzinosika. Meno sawira. Manja. Samuru. Handitaure zvasina kutaura. Handitaure zvinodiwa nenyama haka dzenyu. Aiwa. Zviri nani muite mhosva mega. Ini ndataura zvandaudzwa naiye. Manja wazukuru. Manja wazukuru. Ndati ndikutaurirei wazukuru. Ndaona imimi muchishushikana. Motaiwa mhepo iyi ngaiuye ibudapo. Kureva kuti achingotambudzika chete. Nekuti achivarwa. Zonzi ngabuda apa. Handina kuona buda nekuti ari kufarwa. Magona. Ndiri kutaura kuti wazukuru uye haranga iri kuvharwa neharawa yemasave yakatsakatika yakatora chiradema yobva yanosunga nemishonga ichienda kunotsipira hama iyi. Manja wazukuru. Aiwa muzukuru ada kutaura. Musamumanikidze muzukuru. Musamumanikidze ba. Anofana kutaura kasununguka. Wakazi warume. Ndatitaure wazukuru. Mukutaura nasinoro mputukesi. Ndiyo mukutaura naye. Vazungu emachira machena. Mati hapana anobudirwa nekuda kwengozi yakaitika mumusha Manasavi handiti. Vati muzukuru. Ndati imimi pari zvino hapana anobudirwa nengozi yakaparwa naNasavi handiti ka. Ari kufarwa so. Seguro, inini muchinoona panapa zvinodzigaura iriwo chamatopa irigaura zvirakuona utarei wagona muzukuru. Nenera ndauya muzukuru mumusha menyu. Handiuye pakuzorwisana nevanhu. Ndiri pakati pasawira ari kuyananisa kuramba kwenyu
kuvuma kwenyu ayewaka zvandanzi nditokuudza indenda handiti ndizvo zvandikutaura iri teererai kutaura kwandakuita teererai kutaura kwandakuita anzi nguo sinyoro tachimhaka yeiko mwanasikana akambunyikidzwa angaita mhosva yeiko ona musukuru ona musukuru ona musukuru ona musukuru urikuonere musukuru urikuonere musukuru kana tamusikuona kana uchiona zvakanaka kamusukuru izvozvo musukuru ndakaputswa mukati memusha mana Sambiri zvokandiputsa wakanditora wakaenda kuondirombera wachindishandisa mukati mwemusha wavo. Hino ndakashanda zviro zvangu mukati mwemusha uyu wachibva waenda kuondiputsa waenda kuondirombera wonditandidzira kuwana ndabere hino mukaranga uri kutenderera Mwari ona dutu ranga richiuya ndiyongo chitenderera ndiye uri kuuya pakati penyu ngekuti uri kubvunza uri kushungurudzika uri kuzvimha misodzi uyu mukaranga iharanga yakaputswa iyi mukati merudzirwana ndiro randati ndimupangire ino kana ndomupangira iri arichadigakawa iri arichadi kuchaudzana asi ndiro randavita tiri sahwira tiri muyera soko tiri mambo wewedza tinoera soko hai tiri mambo wewedza ndiro randatekairira mukati medare renyu hero kana Sambiri muripi kwemi izimwere kwenzera ipedyo ana Sambiri nditi ndinoripanga zvandanga ndichimukusira ndanga ndichichaaa kuti muite chimwe chese uri kusvima wakaputswa ndana bambu idzimwere idzi hadzina chadzinoziya dziri kutotekaira dziri kurwadziwa ngemhuri yadzo ngekuti yakutotandidzirwa achindorasirirwa achidzienda mukati memwere asi rakabatwa ndiana bambu ndo akaona
inowaneta yawakapara ndanga ndichida kuritsanga kuti riende rinotekaira murizwe richipanda umwe yangu iri kupanda munoiziya here hai chati munoiziya here inini ndiri mambo wewedza ndinobve manyika yo kumakomo ndinoera mutiro ndinoera soko ndiri wepfudzi jena kana ndauya pano ndini tatekuru wavo ndinozinhumbwa mambo wejinhwi ndiroro ndauya kwamutekaidzira anasahwira ino iyi idzi mhere dziri kutambudzika anasambiri rakaparwa ndiana bambo rinoti rekaitozwanana nana bambo kuti rakaparwa ndiana bambo iri todiniwo inodzizwiraiwo tsitsi dzauya mudumba renyu ndauya kwamuyananisa anasahwira ndiri anasahwira ndini sahwira ndini mambo wewedza ndiri sahwira ndidzo pwere dzakaputswa idzi ndidzo dzipwere dzakaputsirwa mubereki hai anasahwira ndibati ndini ndauya kuoripanda ndini ndauya kuoripanda dziri kudzukaira idzi hadzina charinoziva ndimi makariputswa ndimi makariputswa ino ndinomubata maoko haazi kuzorora uri kukambidzirana ino akaenda kodzipikwa Maitabasa mbuya maitabasa nasi zvafuka kwenzera pano sambiri ndiye wariteka idzi inodada kuputswa ndimambo wake kuziri wariteka idzira iwo neharanga yake iyo unoda kuputswa hai ane ari kutambudzika nasahwira saka maniona ndategaira ndiri mukarahwa ndiri sahwira wenyu ndauya pakati pedumba handiti muri kurizwa iro ndiro radahambira uya sambiri hana ndaba hana ndasambiri kwenzera hako ndiye uri kutekaira nasahwira marizwa ndiye uri kutekaira mode kupangana nemwewe kuti hino tochidini zvamwauya mudari omwe yangu wamiziba ndiri mambo wejindwi ndauya kwavata maokamuri anasahwira ndiro randati ndimupangira aiwa zviri kunzikwa tipange henyu tinzwe ndiro dare randafambira hino dare racho riri kudzungaira ngekuti uri kuzuza pande ukandopanda basi hino unotumirwa achienda kozienda kuanako ende uku ndiro rakabatwa ndiana bambo wavo handi anaya hai mwandizwaira anasahwira aiwa zviri kunzikwa ndirisahwira ndiri muyananisi ndauya kwamuyananisawo ndichivatama kumberi kweuso hwenyu ndiro randatekaidza handizii kuti munere kundibvunza here munere kundibvunzawo here kwakambunyikidzwa nemhaka yeye angaita sei angatadzei waida kumushandisa mukati mwemusha wawo kuti riite dzimu remumusha mawo vachimushandisa zvinomushandisa vamushandisa wamurambera ino uri kundotekera atiti maiona mhepo iyi ndo yandanga ndichidedza mudare kuti ngauye hino mamuona zvochitekaira ndiye watekaira diko ndiro randauya naranasahwira aiwa apeno kana mwandigashira mudare tinogona kugashirai tichishuwira kuti dai wahake mhepo dzacho dzitaure nokuti isu hatigone kupikisana nemi nokuti isu hatiziwo kumhepo imi ndimi muri kutoziva zviri kudikana mhepo yacho kana ichigona kubatika nhasi uno waripo ano ngaibatwe yotaura tonzwa munhu wese nokuti zvataurwa zvimombe 15 izvi isu hatigone kuzviramba kana kuzvida nokuti hatina ruzivo nazvo
zvinototaurwa nemuridzi bozi isu takataura isusu hatikwanise nyaya sekuru zviri kunzi munhu ngaabude aimira chinyatso munhu ngaabude ega achitaura muripo wake waari kuda nekuda kwekuurayiwa kwaakaitwa nemashandisirwo acho ipapo ndopatiri ipapo. Ndinokumbira kana paina anasahwira vanofemba-femba, kana varipo anasahwira wakasununguka timudane ngekuti aiwa ndinokuhakanura sahwira ngekuti tiri kutsvaka nunuro kumwera anditoruriswa tiri kutsvaka nunuro kumwera kana paina anasahwira wakasununguka ndinokumbira anasahwira kuti muende padare tingofemba tensana anasahwira wakasununguka anaimba munaimba henyu kana uripo anasahwira achifemba ngekuti une zvako aiwa aiwa irori ndonoshandiswa aiyo ndinokumbira muimbe henyu